ndoda kupumhurisa ine vhesi inowanikwa pana Philippians chapter 4 verse 4 inoti farai muna She nguva dzose ndinopamidzazve. Taura iyi ndoda vanhu vanotaura. Farai muna She nguva dzose ndinopamidzazve. Farai. Ndoda kuona muchismaila zuva redu ranhasi ratiri kudzidza kuti train up a child. Tinochinzoti kuiye mwana wacho zvine basa reiko kumutraina? Zvimbori nebasa here kutraina mwana? Saka tichanzwa zvakawanda kubva kuna maibosho. Mangwanani akanaka sangano dzvene raMwari. Makusenano naivedu vanhu tichibva kumuka. Mangwanani akanaka sangano dzvene raMwari. Amen. Amen. Nhasi izuva reChildren's Ministries. Saka nhasi tose tiri vana. Saka toda vanhu vakachangamuka. Mungozati vana vakachangamuka mungozviziva zvenyu. Vana vakachangamuka chese chaunomutuma notoita achimhanya. Ende kana achitaura achitaurira pamusoro. Saka sezvo tiri vana nhasi, saka toda vanhu vakachangamuka. Nditika vanotaurira pamusoro, vanoratidza kufara. Mwana ukamurova anochema, apedza kuchema ndodzoka kwauriwo wamurova, akutofara akutoseka. Saka nhasi tiri vana tofanirwa kufara. Tabva kunhamo dzakasiyana siyana kudzimba dzedu, but tiri kufara. Sezvataurwawo naSuperintendent, nhasi izuva reChildren's Ministries with the theme train up a child. Saka today our main aim is to train up vana vedu. Right, muverengi ngativerenge Proverbs 22 verse 6. Proverbs chapter 22 verse 6. Chapter 22 verse 6. Rovedza mwana nzira yaanofanira kufamba nayo, ipapo kunyanga kwegura haangatsauki pairi. Amen. Shoko raMwari riri kutiudza kuti isusu sevabereki vakabereka vana ava tofanirwa kuvatrena kubva vari vana vadiki. Ndosaka chechi yedu yakava nedepartment reChildren's Ministries. Saka Children's Ministries is a department which is inside our church, Seventh Day Adventist. Saka nhasi paSabbath school tichadzidza nezvedepartment redu reChildren's Ministries. Kuti department reChildren's Ministries rombori department rei, uyezve rinoconsista chii, magoals acho ndeapi, uyezve chii chakakonzeresa kuti that department inofanirwa kunge iripo. Saka for the sake of time handichazobati zvinhu zvakati wandei zvazvo. Right. Hanzi first and foremost tofanira kuziva kuti children are future leaders. Ndo vatungamiri vemangwana, ndo maelders emangwana, ndo mapastors emangwana. But sezvo vari vatungamiri vemangwana, tovafuratira here nhasi kuti tigozovasiya vakutungamira mangwana? Kwete. Saka sechechi takanzi sezvo vari vatungamiriri vemangwana, tofanira kutanga kuvatrena kubva vari mwana mudiki. Mwana anofanira kuti akwanise kuziva kuti pana Mwari anonamatwa. Anofanira kuzvitanga kubva achiri mwana mudiki. Saka hanzi chinopa kuti sesangano redu tiwanikwe tive nedepartment ratinokoshesawo vana inyaya yei. Saka hanzi Jesus' ministry to children. Jesu nayewo aikoshesawo vana vadiki. Right. Saka hanzi first and foremost Jesus blessed and prayed for his children. Hanzi first pekutanga vadzidzi chaivo vanga vasingainzwisisi nyaya yevana. Vaitofunga kuti vana vane noise. Because kazhinji kacho mwana hakontrolekeka. Dzimwe dzenguva anogona kuitira noise, dzimwe dzenguva anogona kungochema. Saka according to them they felt as if mwana vari kudisturba mukuru vedu, vari kudisturba mambo wedu. But Jesu akabva ava rebuke akati aiwa, musawanikwe muchidzinga vana kubva kwandiri. Saka Jesus rebuked them. Matthew 19 verse 14. Tiverengere Matthew chapter 19 verse 14. Matthew chapter 19 verse 13. Verse 14. Verse 14. Asi Jesu akati kwavari, regai vana vaduku musavadzivisa kuuya kwandiri, nokuti ushe hwokudenga ndohwavakadai. Right. Hanzi Jesu aona kuti madisciples hatichaverenge story yose, but story yose yaitaura nezvekuti pakane crowd rakawanda.
raiuya kuda kuzoona Jesu. Saka in between that crowd papa nevana. Saka madisciples akadzamara azoti aiwa vana musauya muri kukanganisa Ishe wedu. But Jesu mbati aiwa regai vaduku vauye kwandiri, for them is the kingdom of God. Saka vabereki vanga vakuya nevana vavo vachida kuti vazonamatirwa naJesu, vachida kuti vazonzwawo shoko raMwari. But Jesus told them not to rebuke them. Saka that lesson yakaudzwa Jesu achiudza madisciples ake is still valid even up to today. Ngatiregerei mentality aya sevabereki kuti rikatimboenda kuchechi vana chimbosarai kumba. Ngatimekei sure kuti nemwana wangu nyangwe ari muchechi ngaauye kuchechi achizoshumirawo Mwari pakati pevamwe. Kana adzidza, because mentality yekuti tikati vana ngavaregere kuuya kuchechi vanozouya vakura. Mozoti kudzidzisa mwana chinhu akura chakaoma. Saka mwana ngaadzidziswe nyaya yekuuya kuchechi, achidzidzawo malessons anoenderanawo nezera rake, achiteererawo. Saka kana akazvijaira kubva ari mwana mudiki, anokura ari mwana asingasiye tsoka dzekunamata. Saka sevana we are encouraged kuti tinofanirwa kuuya kuchechi no matter how old. Church inotoda vana, nyangwe vana vadiki. Hapana pekuti vanhu vakuru ndivo vanofanira kuuya kuchechi. Saka Jesu, he blessed vana, he blessed them and prayed for them. Saka Jesu basa rake ainamatira vana achivakomborera. Another thing which Jesus did, right, and he affirmed the children. Ngandie pana Mark chapter 10 verse 15. Mark chapter 10 verse 15. Mark chapter 10 verse 15. Verse 15. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, ani nani usingagamuchiri ushe hwaMwari somwana muduku haangatongopindi mahuri. Right, vesi iyi iri kutiratidza kuti vana vadiki vakakosha. Hanzi isusu sevanhu vakuru tikasagamuchira umambo hwaMwari sevana vadiki. Vana vadiki vanogamuchira sei? Mwana mudiki munhu wekuti anenge ane chido, sezvandataura zvazvekuti mwana unogona kumurova. Anditi wapedza kumurova, wamurova ndiwamai vacho. Wapedza kumurova anotochema achiuya kwauri. Ane mwoyo wekuregerera, ane mwoyo wekukangamwira. Saka hanzi isusu kuti tinzi taropafadzwa, we must have those qualities. Saka sema qualities evana vadiki, because vana vadiki according to what we believe kuti hapana chavanoziva. Vanhu vaive kuti vane mwoyo wekuregerera, vane mwoyo werudo. Kashoma kuti mwana kana kuti hapana pavana vadiki, hapana mwana paunozomunzwa achitokuudza kuti munhu ndakamuvenga kana kuti munhu yakandikanganisira nezuro, nhasi handitaure naye. Saka hanzi isusu tofanira kuvawo nemwoyo unenge wemwana mudiki. Mwana mudiki hatane kuregerera, mwana mudiki anokangamura, ende kana aregerera ari kutoregerera zvemashuwa. Nyangwe ukamitira chawamitira anongorwadziwa ipapo wochema, akapedza wonyarara wotodzoka futi. Saka hanzi isusu umambo hwekudenga kuti tiuwane tofanira kuva nepfungwa dzeudiki. Pfungwa dzeudiki ndo pfungwa dzekukangamwira, pfungwa dzekuteererawo, pfungwa dzekubhilivha. We must have faith. Mwana nyangwe asati atsva nemoto, kazhinji kacho ukatomuudza kuti apo panopisa, anogona kusatoenda. Especially vana vachiri vadiki vasati vakunyanyoziva zvakawanda. Mwana ne 2 years 3 years asati atombotsva, dzimwe dzenguva unogona kutomuudza kuti usaenda apa panopisa. Because vabereki vazoda kutora advantage kadzimwe dzenguva yekutonyebera mwana kuti aiwa usaenda pakati pakashata apa. Ende mwana nyangwe uchimunyepera uchita zvakashata, iye he believes on you. Saka it means sevatendi vechikuru tofanira kuvawo nefaith kuna Mwari. Faith existence pana Hebrews 11 atisi kuiverenga zvedu, is substance of things hoped for and evidence of things not seen. Kuti tofanira kutotenda zvinhu zvatisati taona. Sezvinoita mwana anotobhilivha zvinhu zvasati aona. Ukatomutsiura kuti usaenda apa, unokwara. Nyangwe asati ambokwara, asati ambona munhu anokwara ipapa, anobvadi anoenda. Saka Jesu ari kutiudza kuti tinofanirwa kuva neumambo unenge, tofanira kuva nemwoyo unenge wevana vadiki kuti tiwane umambo hwekudenga. Right? Right, and he befriended them. Saka anga ari shamwari yevana, ndosaka airwadziwa kuti chii, vana musavasiya kuti vauye kwandiri. And another issue, he also
participated with them. Obviously chatinoziva ndechekuti vana vaida kuenda kuna Jesu nenyaya kuti Jesu aitoparticipata navo, akambotambawo navo magames, achivadzidzisawo mabible stories, achivaitira zvakawanda. Ndosaka aidiwa nevana. Right, apart from the Bible, Ellen G. White ane zvaanotidzidzisawo nezvevana. Tikaverengawo pa-councils of ministries to children, anotiudza kuti first 7 years dzemwana, right, first 7 years dzemwana must be taught kuti tigrume character yemwana. Saka hanzi malessons sechurch kana tichidzidzisa vana malessons avo, especially pa-first 7 years dzavo, tikutogruma their characters. Kana uchida kuti mwana wako akure ari mwana ane character yakanaka, ngatimudzidzisei, especially pama-first 7 years. Those are the crucial years, ma-first years evabereki. Saka ngatiregere kuita neka-mentality kaike kekuti aiwa achiri mwana tozomudzidzisa akura. We must train our kids even if they are still young. Ngadzidziswe kuti aitewo mwana akanaka, aitewo munhu ane tsika, aitewo munhu ane character yakanaka, anotogrumiwa on his or her first 7 years. Right. Right, so that is what we have under children's ministries. Right, saka hanzi chinofanirwa kuitwa sechurch under children's ministries department, zvatinofanirwa kuitawo sedepartment, our goals ndiye kutraina up a child. Saka toma-achieva sei magoals edu? Ndichangolista zvinhu zvandinazvo panapa. Panofanirwa kuva nema-children Sabbath schools, kuti vandova ne-Sabbath school inotobatwawo nevana. Vati dzimwe dzenguva nyange vaibata Sabbath school pofanirwa kuvawo nema-lessons anodzidziswawo vana paSabbath school that can help in grooming the child. Tobva taendawo nema-children prayer ministries. Pane ma-prayer band atinawo. Makuseni every Sabbath we are encouraged kuti touyawo kuma-prayer bands, ma-midweeks touyawo kuma-prayer band. Se-children's ministries we are also encouraged kuti tiitewo ma-prayer bands evana. Patichivaitisewo ma-prayer bands, we are teaching them to pray. Vana tisaregera kunamatira vana tina kuti kwakashata. Vabereki ngatiitei process yekunamatira vana vedu, but ngativadzidzisei zvekare kuti vazvinamatire. Toti isusu tikuvanamatira, but navo ngavadzidze kuzvinamatira. Saka vanofanira kudzidziswawo kunamatawo. Tofanira kuvapinzawo pama-prayer sessions. Tobva taenda pa-children's baptism. Saka vana vanofanira kuencouragwawo kuti vabhabhatidzwawo. Tine age pano pachechi inodzidziswawo kubhabhatidzwawo. Kana mwana asvikawo pa-age iyoyo, ngaachidzidziswawo kukosha kwekubhabhatidzwa. Ngaachidzidziswawo kuti kubhabhatidzwa tinobhabhatidzirwei. Saka voendeswawo kuma-baptismal classes, especially kana vasvika pazera rekubhabhatidzwawo. Right, tobva taenda pa-children's choir. Ngavadzidziswewo kuimba. Pane church choir yevanhu vakuru, ngapavawo nekwayawo yevana vachitomboimbawo, vachitoimbawo maybe pama-Sabbath school, tichitonzwawo kuti nhasi second song yedu iri kubvawo kuma-Pathfinder, second song yedu iri kubvawo kuma-Adventure, second song yedu iri kubvawo ku-children's ministries. Saka that is supposed to happen. Tobva tapedza, tobva taenda pa-children's evangelism. Ngavadzidziswewo kuparidzawo. Katiri kuendawo sevanhu vakuru tinoparidzawo, navo vana ngavachitodzidziswawo kuparidzawo, vachiparidzirawo vanhu vezera ravo. Dzimwe dzenguva vachitoparidzira vanhu vakuru. Wazoti kana mwana akatoenda kunoparidzira munhu mukuru, munhu mukuru iye anenge achimuteerera ndoti chechi iyi ndoda kutonoipinda. Ine mwana anodzidzisa shoko rakadai. Saka vana ngavatodzidzisa kuparidza kubva vachiri vadiki, ndokuti vagova vafundisi vemangwana, ndokuti vagozova vaparidzi vemangwana. Vanofanira kutozvitanga kubva vachiri vana vadiki. Saka mama-programs evangelism, they must be part of those. Right, so that is what we must do as a church. Saka since church yedu ine zvairi kuita yeyo, ine ma-themes avairi kuda kuti vaite vachiita vachidzidzisa vana, pane inonzi the grace link, right, curriculum.
Grace Link curriculum, for the sake yevanhu vasingaizivi, ndiyo curriculum inodzidziswa vana panguva dzemasabha school. Apa tiri kuita sabha school, tikapedza tiri kuenda kumaclasses, patichitaura nezvemalessons emaclasses. Saka vana malessons avo ndiwo eGrace Link curriculum. Right, magoals eGrace Link curriculum iri kuda kutrainei mwana. Right, saka hanzi magoals awa ari kubatsira vana, right, it helps children to joyfully receive God's grace and respond to it. Saka hanzi malessons avanenge vachidzidziswa vari kuda kureceive grace yaMwari, grace inobva kuna Mwari, vanoda kureceive nyasha kubva kuna Mwari. Saka vanenge vachitozvireceive joyfully. Saka kana vazvireceive vanofanira kuresponda. Pakuresponda, they show love to God. Saka they must, after responding, they must show love to God by worshiping. Saka vanofanira kuratidza rudo kuna Mwari pakumurumbidza through my songs, through my readings of the Bible, through my lessons avanenge vachiita, and they must also show love to each other through my fellowships. Tofanira kutodzidzisa vana mafellowships. Techivadzidzisawo kana mukaverenga malessons emaGrace Link aya, anenge achitovadzidzisa kuti unofanira kudzidza kupa, usadzidza kunyima. Zvekutoti mwana adzidze kuti asanyima inyaya yekuti anenge achitodzidza kubva kumalessons acho iwawo. Saka inotomudzidzisa a matter of fellowshipping. Saka fellowshipping is to show love to each other, right, and to be friendly to others. Saka anobva akwanisawo kuva friendly. Hazoiti mwana uya wekungoti kana aripo pandowanikwa kurwa nekusawirirana pakutamba. Vana vafanira kutodzidziswa kuti nyangwe muchitamba, muri mumakommunity yenyu, muri kuzvikoro, muri kudzimba, mufanira kudzidza kutamba zvakanaka, and that can be taught through maGrace Link and through serving others in the community and even in the church. Saka patiri kuita malessons tofanira kutovadzidzisa kubatsira vanoshaya. Akatowanawo munhu asina chinhu kana anacho anofanira kudzidziswa kurimurimi. Hanzi for the sake of time, saka ndakuchimhanya lesson yacho yakati rebei. Saka pane maclasses atinawo eGrace Link. Saka pane inonzi beginners class ndeye 0 to 2, saka inenge ine malessons emwedzi wese. Pagova neprimary ndiyo ye7 years. Primary pane vane beginner class 0 to 2, kindergarten 3 to 5 years, primary 6 to 9, and kobva kwatevera PowerPoint 10 to 12 nereal time 13 to 14. For the sake of time handichakwanisi kuzotsanangura kuti malessons awa anenge achinyanyodzidzisei. Saka tichazenge tichidzidzawo in future for the day redu ranhasi. Ndinoti neiwawo komborerwai. Toda kutenda nepresentation yanga iri pa